mzukuru. Zina lako uchitwani wewe. Unonzana. Zitara ndonzi Uzayani. Mungu akubariki. Mungu akubona. Unobva ku? Ujoshe kupona. Ujoshe kuphi? Kwa mzimba. Sabuka kumbani. Sabuka wangu mawozo. Chifu kumbani. Mambo. Chifu makope. Makope. Tufuna ti jatukulera kupana. Laza ndikutane pano. Vantu afuna kukutsvaga. Wala yazo kutsvaga. Afuna kudziwa kuti uyu yankalapa achita sosopa. Unozika moto unonika papi. Bwino. Apa ukhala kuponi wewe. Izvo zvipazo zvinokugara kupi? Apa ndiri kugara ku White Cliff. Ukakhala Ndokugara. Bwino. Iwe ndinowanza kugara zvamu mandingi ndilaka. Undechita chani wewe? Ndita basa rekwaka. Ndobasa kwaka. Iwewe ndikhala ndareva nkhani yangu. Ndisandataura nawe. Iwewe uri fiti one. Chekutanga mvunzo ndakubvunza zvionoloya here kana ndaroya? Hayi nini ndinoya. Bwino. Zvakanaka. Iwe haupenge? Haupenge? Ndipenge. Uri bwino? Pfungwa dziri right. Pfungwa dziri right ameno pamwe ndichazopenga pamberi apa handipenge. Bwino. Unaona ngasi? Makabereka vanhu vangani? Ndine vana 3. Bwino. Iwewe ufuna usimudze manja? Ndanosimudze maoko yako. Usimudze manja uchireva? Utaure wewe kuti ini ndabwera kwatiuka nengo. Nasondo mudara sekunga nengo. Ndabwera wambo kuzotsudzula nkhani ya ufiti. Nawe sinongurwa nawadzouroi. Pamusoro inini ndauya kuno kuna asikuruka nengo. Ndauya kuzosunungurwa rima uroi. Kufamba usiku kudya vanhu. Ndauya kuzosunungurwa naasekuru zvipere. Hapana chandinomboda muupenyu, hapana kana chakandinakira muupenyu hwangu kurarama kwandiri kuita. Asi ndauya kwaasekuru kuzochema kwaasekuru kuti ndisunungurwe naasekuru. Bwino. Zvakanaka. Izvi zvakureva na mutima wako one. Zvamukutaura mwoyo wese. Zvandiri kutaura izvi zviri kubva pakati kati pemwoyo wangu wasekuru. Bwino. Chireva kuti ini ngandichinama muzungu ngandipere lero. Kana ndiri kunyepa izvezvi zvandiri kutaura izvi. Wadzimu namusika vanhu ngovandibayenda suru. Kana zvandiri kutaura izvi kana ndiri kureva nhema vadzimu kana naMwari wokumusoro ngavandirove neshango. Ufuna kutsiya ufiti? Ndifuna kuda kusiya uroi. Bwino. Ika manja pansi. Sakomoko basi. Bwino. Takuyamba nkhani yako. Atipinde munyaya yacho. Iwewe uri fiti. Mimi baba muloi. Ufuna kuti uleo weka ndikhale ndaleo pawatsiya nchukuza apa. Ndali mimi musanangolemeka uleo wenyu nemulomo wenyu. Kuti mazosvika sei pano uyezvewo muchitsanangura uleo wacho muloya sei. Pamunenge masira kutibatsidzana sekuru. Iwe kuti ufike pano chani chakachitika? Kuti muzosvika pano zvakafamba sei? Pakuti ndisvike panapa pakatanga kuuya madzimai vangu. Ndobva vazonditaurira ari nezuro kuti chimbomira kubasa kwamumusenza handitimboenda kwaasekuru. Utachita chani iwe? Munoita basa rei? Ndoita zvokuvaka. Uibhirida? Unibhirida. Saka vanhu pano uchibhirida akudziwa kuti uri fiti? Hapana asingazvizive nekuti muarea nokuti vakaomboona pasocial media munese. Saka vanotonzwawo tsitsi vachitobatsira vamwanu zvavanenge vachifunga vanoti vachitobatsira kusende kwandiita nevanhu. Vanotonzwawo tsitsi. Taurako dzanangudza kuti wakasvika seva. Saka nezuro ndo kumakuseni madzimai ndobva ati handei kwasekuru. Kwasekuru ndokupiwo zvikati handei kuGreenville. Takatakwira kombi ndobva tasvika kusvika tasvika pano paasekuru. Ndobva tiri kuenda pano. Iwe unzamba kuti wewe kana kubera kupanda negazi namukhala kupano? Iwe mboramba kuuya kana pano madzimai ako akatanga kuti hanozi kutumeni. Ine kugadzira namukhala kuti ubwere? Kuramba kuuya handina kuti taituti tikawana mari totsvaga kufamba. Saka ivo pane vanhu vakazouya vakabatsira vachitoti mai baba vari kupi. Kana vachinge vauya mozoenda kupi? Dai mamboenda kwaasekuru. Saka madzimai ndopavakauya kuno vauya vega kuno ndopavakazodzoka nezuro vakati
munokwanisa here kuti musiye marongero akomana venyu basa izvi timbomha yakwasekuru iwewo ndobirida mutungamira chikwata pakuaka munoita chokadasi rega tipinde mukani atendere iwe asekuru iwewo pakani aufiti kana wezvedzeuroyi makajangasi unavanhu makauraya izvizvizvizvi utanzako iwewo nekuti amwenyi mimi uwe kwajira nyama zawo nguva ijira nyama dzavo apa kureva kuti iwe tipasowo nyama akuti ona kayo wambodya wakwedu chitipawo kwauriwe apa kureva lero kubuda pamiti yako akakuona iwewo wachichita nani saka vamwenyi ava mimi mavaudza mukakuno uye zvakakuona achatudi ndingazive zvavangaiti asi hapana ndinodaira kuti hapana zvavanokwanisa kundiita nokuti ndatiza kwasi watizira kwaine ndatiza kwasi hakuna zvavanondiita anzako vanhu kwafuna popano saka vamwenyi tingatogona kuti vadaidza ere taura tsanangura maroira munoita sei uchira manje pamusoro yasegu uinoreva inini pandiri panapa ndakatemwa ndinonyora dzinondivava dziri apa nemumusoro pamanje ndiri musana saka zvezvi nokuti ndikarara vanouya vakadzi ava vondimutsa kana vandimutsa toenda tobuda ndienda navo dzimwe nguva tinotanga kuita bonde navo vakadzi ava nhau yekuti mukadzi wangu kazhinji tambodya nyama dzavo mukadzi wangu inhau yekuti havasi kuda nokuti inini ndiri murume wavo havasi kuda ishanje yekuti ndive nemukadzi wangu wakati unodani paupenyu hwako kumhuri yako tikati ndinofarira mudzimai wangu ndiwo andoda pautanga saka ndisingazivi kuti ndakatengesa mudzimai wangu kuti azoitwa nyama nhasi uno vakuchida inini zvaifanira kunge zvakaitika zvekuti ndaifanira kunge ndakatorambana nemukadzi wangu ndakatosiyana nemukadzi wangu kana kufamba kwese kana kushaya bonde kwese kwatoita nemukadzi wangu taifanira kunge takarambana saka nokuona kutoti hatina kurambana mudzimai wangu anoda inini murume wangu inini ndinoda mudzimai wangu kwese kwandosenza ndobatsira mukadzi wangu taane dambudziko rokuti mukadzi wangu manje aakunzi ngaachienda pajangara inini nokuona kutoti kusaina kwandikaita ndichiti inini ndinofanira mukadzi wangu ndanga ndisingazive ndakaputirwa kuti ndikutotengesa mudzimai wangu nhasi uno handichada handisi kuda nokuti ndikuona dambudziko kuti mukadzi wangu ndikuda kuuraya mukadzi wangu saka vanonumutsa tikaita bonde navo toenda mumvura unopinda mumvura mvura chiri kuoni mvura unopita mvura yamwene muchipinda mvura kumadhemu kumarukova tinongoenda kana kureki kana kune rukova kune madziva munoenda nei tinoenda ikoko tinoenda neruseva bwinoreva taenda ikoko mukuru mukadzi wacho wokundijoinidza anosvika woita se wosanuka wopinda imo mukati woita nguva achiita zvaanoita mvura imomo tozopindawo takuteerawo idzenzi nguva ziponezo zamuchite toto dziri nguva zamuna muchitezvo nguva idzi chero ndikakotsera zvezvi kuti kana ndakotsera kana dai ndikakotsera kuma3 kana kuma4 ndonguva kazhinji idzodzo tinopinda kumasi tasvika takupinda mvura muyo tichinyudzwa mvura ndo patinowana patinozobuda then tinogona kuenda kana mumakomo tasvika mumakomo kana paruware togara paruware pakutaurwa vichitwa misangano wachani leo tanochita musangano wacho musangano wei chibotipa tinzwe kuti wokuronga wokusimbisana nezveusiku kuti iwe unofanira kuita so iwewe unofanira kuti uuraye mudzimai wako
saka pakuda kutoti ndinouraya mudzimai wangu ezvinozvi ndakuzviziva kudhara naasingazvizivi kazhinji kacho ndobva tanetsana dzimwe nguva totanga kurwisana ini ndobva ndapepuka nguva iyo ndopepuka unoita zvakurota unoita zvakutaita bwiriwiri iwe unoita zvekurota kuti zvinhu zvezviti ungane uchiita ka sale kuti kurota nati ndinochita sosoba apo kunenge kusiri kurota zvinenge zvichiitika bwino wakureva manje kunenge kusiri kurota zvinenge zvichiitika usiku asi chinoitika zvokuti kana tikanetsana ikoko ini ndinozongopatika ndamunda ndadzoka mumba ndadzoka mumba asi paunobuda unozviziva kuti waubuda pandinobuda ndinotanga ndabatwa nehope ndangoita zvokuvhundurwa nehope zvezvo nokuti kana dai pane zvananga ndichiita ndinogona kungosiya kungoikana ndangokuita semunhu afa